pane chitiko chiri kubuda chinyogwa mubepanhau rechange radio murezimbabwe. Sezvamunoziva kuti vakomana aiwa vana Jameson Timber vakanzi aiwa bhewi ravo richabuda musi Wednesday, by Wednesday or Thursday rinenge rabuda, but panapa tikuona kuti aiwa makosi akazoramba. Taona zvakuitika kuLondon zvashamisa vanhu. Sandapinda mashoko abuda chinyogwa panapa mubepanhau rechange radio. Notobva subscribe like tina on the bell icon. Vanoposta a video muchiona vanhu vachiprotesta munyika yeLondon, vanyora vachiti Zimbabweans protesting in London yesterday demanding the release of persecuted political prisoners Senator Jameson Timber and Avenue 76. Today it's been 34 days of pre-trial incarceration. Mashoko ari kubuda panapa zvinzi aiwa kuLondon shoko ratofamba rakuzikanwa. People they are protesting. Ameno mamwe governments kanti nyika yeZimbabwe, government yeZimbabwe inozviona sei ichiona kuti aiwa people are protesting outside panhau iri kuitika munyika mavo, but in the same country people are not allowed to petition or to protest. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nhau yana Jameson Timber ndo nhau iri papiki yakabata maheadlines, iri kubata vanhu nyangwe nemafamilies avo. They are not happy nokuda kwezviri kuitika kana mabatiro avo ari kuitwa munyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu mutize munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa kunyimwa bheu kwavari kuitiwa, brutality yemapurisa pavari, aiwa vamwe vachitonyimwa medication. Tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu. Ndopaipa ndokuti usangana nosubscribe, kulaika pochano tina on the bell icon nokuti zvese zvimahara.